takazvinzwa ine hangu inini chichemo hangu inini chiningirikeni chichemo chandingori nacho hangu kuvese vane motikari. Chichemo chandinacho ndichengoti dai vane mota vagona kufambawo nemadrinks kana nenhingirikini nemabhiso kana nenhingirikini nezvinhingirikini nezvimbwa kana anything chinongoitawo 50 cents because tanzwa nekuchajwa manhingirikini manhingirikini tanzwa nekuchajwa madhola pashort distance. Vanongoti zig vanongoti zig yacho haisi kumbobatika, haisi kunhingirikina, haisi kuusha, hanzi zig yacho haisi kubatika. Saka at least vakafamba nenhingirikini vakafambawo nekatakshop nekatakshop munhingirikini mumota, tinokwanisa kungoti 50 cents yedu change tongotenga something tongotora something because haatanzwa nhasi unoda kukwira kubva pahanda abhadhira dhola kusvika kuti avara. Saka wangofambawo nezvimbwa nemabhiso kana mahelo tinongotora pamari iyoyo, tinongotorawo pamari iyoyo because zig hainzi haisi kubatika. Ndo chichemo chandinacho uku vane mota vese nekugavhmendi yedu, chichemo chandingoriwo nacho ichocho. Chikumbiro ende chichemo futi.